Come on, begin to pray. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Manage for of it, I check your Buddha, manage for of it, I check your Buddha, manage for of it, I check your Buddha, manage for of it, I check your Buddha. Prayer, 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 prayer. Wakamiris, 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 wakamiris. Praise, praise, praise. It's our office, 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 it's our office. The robbers, the robbers, the robbers, the robbers, the robbers, the robbers, the robbers. One let's finish off worship. So before we end it over to the evangelist, a call of worship. Because when I enter a good church, when I go down with a great position, and you see I go one way. And I will move down and there. I don't see you, but
So the moment we want to worship with powerful worship song. Raise your hands, let's go. Evangelist Muparinga Amen. Thank you so much for welcoming me. Mashita yenu rekaini merukuzo. Nekuremekeza uye titende Prophetess yenu. Usara mambo Jesu. Amen. Ngai titende Pastor Freddy.
Tende wale wafundisi wale pakatipende wale wakitiri ya shashukuru wale watu wapafari. Chada niwele shukuru mwaka sorry ndio yana first lady kwa kwenu she's here with me. Wale wakitiri ya shashukuru. Wakati wafundisi ndio wale wakashinda pasipani. Basi wamro wa fight ma kuchesha ile kipoti babu dada. Ati rana umai. Anokambira mpasa kwa mgahara. Tinotenda mwari. Legaini werengere shoko kubakukia Exodus 14 verse 18. And Moses said unto the people, fear not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians whom you have seen today, you shall see them no more. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, why crieth unto me? Speak unto the children of Israel, that they may go forward. But lift up thy rod, and stretch out thy hand over the sea, and divide it. And the children shall go on dry ground through the midst of the sea. And Father, we thank you for your way. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Egypt, is ordinary people. They were slaves, yes, but with great possessions. Ndinofunga kuti vari kutevera havasi kutevera vanhu vari ordinary, vari kuzviziva. Havasi kutevera maslaves, vari kutevera maformer slaves who are now rich people, which means pari kuteverwa vanhu vane zvinhu zvavo. Zvinoti mwoyo waFaro hausi pavanhu chete, uri pakufunga kuti vanhu havane zvinhu zvavo. Mwoyo waFaro hausi kurwadziwa kuti vanhu vabuda, but pane mari yabuda futi muEgypt, pane favor yabuda vakatakura muEgypt. So there are times yekuti unogona kushamisika kuti chii chavanonifaitira, but kune imwe favor yakaiswa naMwari pauri yekuti the enemy ndoiri kutoona kuti munhu haasi ordinary, kuKenani haasati apinda, but haasi ordinary, munhu haasati asvika kwaanofanirwa kuenda, but ari muroti ane goridhe rainaro. So havasi kuteerwa vanhu vari ordinary, nokuti mumwe unogona kunetseka kuti iwana handisandapinda Kenani. Why are they following? Une zvawakatakura zvinokosha, une favor iri pauri yakanyanya. Saka Faro aronga hondo kuti ngatiteererei vanhu avatiteereri. Ndinofara kuti mukuronga kwaMwari paiva neimwe nzira. Ukaverenga Exodus 13 verse 17, inoti there was a shorter way, a nearby way to get into Canaan, but God used the longer way. So pani mwoyo kuti zviri kureba vanhu otaiwa une spirit of delay, gamba pamwe zvinoremeswa naMwari nokuti anoziva zvichakutevera ukasasika kupinda. There was a shorter way, but Mwari vakachoose the longer way, and the way iri kushandiswa naMoses in the Red Sea. Ufunge vanhu ava, kune generation yakabva kuKenani ichitevera Joseph kuEgypt. Havana kucrossa Red Sea. There was a way to avoid Red Sea. But baba kufamba nemuprofita waJehovha anoita sekunge akarasa mepi yeMatimbire, nekuda kwekuti Mwari wedu unoita zvitsva, Mwari unoita zvinyowata. Zvisina kuti zvaonekwa neMatimbire ngazvionekwe mulaisi mako. Uye vasina kuti valavaka Moses, I'm going to get under a cut of leaders. I'm going to move the history. Could you have made a back of Kenani, but you tell Joseph Egypt, could a short way, couldn't see I stayed there to see, could a rot Yakamo Shaniswa, but most will not die or Mariwan Guarinduza, could you know that the way is long, but we'll get there. Now when Zirai Kareba, Yaya Nebushika, Jimeka says, I don't know, Yaya Nebu Chachibata. Yes. So Moses again with a different way. You can see the family Kaita.
pavakauya kuIjipti. So Red Sea anoshandisa inoenda paRed Sea. Pavanongosvika paRed Sea vachingocheuka, vanoona machenzi ekwaFaro achiuya. Ndinofarira timing yaJehovha. Havana kuona machenzi achiuya vachiri kure neRed Sea. They were close to the Red Sea. But nekuti havana chizaruko dzimwe nguva vakatoti tazobatwa, kamba pane achabatwa kwete iwewe. Vamwe vakatofunga tazonyura, kamba apanyure type yako, anonyura zvinokutevera. Pane vakaita pfungwa yekuti kana paine Red Sea vakatarisana nayo, uku kune machenzi aFaro. This time vatibatira pano, kamba chokwadi chinoti vabatirwa pano, kwete kuti iwewe asi kuti ivo. So there are times yekuti Mwari anotendera muroyi wako kutobvisa fiwo motikari yacho, anongotendera machenzi kutobotendera, but chaanoziva pane bhiza rinonyura, bhiza remuroyi wako Mwari havana kuataka machenzi vachisunga kuIjipti. Vakasimuka zvakanaka zvakarongeka. Fiyo iripo, energy iripo. Mwari achiziva kuti hapana panoda kudhila nemi. Sumukai henyu, fambai, uyai. Saka toona muroyi wako kana akuita zvinhu, anofungidzira kuti achabudirira. Nokuti pane paanotenderwa naMwari kuti wewe hama ndichivaka magalosi acho, but chandinoziva haasi Modhekai acharembera ipapo. So pane vanotevera nemabhiza, iwe usaditsana navo, nokuti une Mwari wako vari kuti you shall see them. Shamande. Yauti vanotombooneka, vanombotenderwa kuonekwa, unotovaona vachiita zvinhu. Mwari akakutendera kuona vachiita, but havatendere kubudirira pane zvawaona. So vakasvika paRed Sea, vakatanga kuchema kuna Moses. Kutevera munhu anonzwa Mwari kunotoda maturity yakanyanya, nokuti munhu anonzwa Mwari anoita zviri kuda Mwari wacho. Zvokuti Mwari akati Hosea karoti kadiki endani yakati rebei pane Red Sea, munhu anosvitswa pekuti munoona sekunge haana Mwari. Inosvika nguva yekuti sekunge panapa tanyunzwa panapa takura. So vakatanga kuchema vakati Moses, wakatibvisirei kwatakabva, ona zviri mberi, ona zviri kumashure. When the Egyptians had this mindset yekuti vanhu vaitazovabatira pano, Mwari ndobva ati kuna Moses, taurira vanhu, let's tell people to move forward. Without warning order yakaitika, Moses haana kuseparate Red Sea, vanhu vakazofamba. Bible noti akatanga aparidza vhangeri rekufamba asati anzi raise your hand, which means it was a move of faith. Kwete nekuti pavhurika, asi tinotenda Mwari uchavhura zvinhu. Saka pavakutanga kufamba pachiri pakavharika, vaichipinda vane zvavanofunga kuti now they are committing suicide, they want to kill themselves, vaapatight, vakunozvinyudza mumvura. Saka uchiona kuti when you take a move of faith, vari kunyika vawirirane newe, vanoti vaakutorerwa mari dzavo, vaakubirwa, vaakushandiswa, nokuti Red Sea hasati yavhura. Asi chandinoziva panovhurika, chandinoziva profita waJehovha ane minani yakaiswa maoko ake. So people were facing Red Sea, vachifamba, vaEgyptians vaiti vakatarisa, vairova namaoko kuti havazozviuraya manje. Ona vakutonanga mumvura macho, nokuti Mwari aparidza kuti let them move forward. Vari kuenda forward vakananga kuRed Sea yacho, but chandinoziva wamboenda kune mamahotels kana paairport, kune dhoo rekuti ukangosvika pariri rinoziva kuti waakuda kupinda, vavhura rega. Zvoda kuti Mwari ndopaakatanga miti yacho kuti iwe ramba uchifamba, pakavharika, vakune nyasha dzinovhura. Kana waapedyo napo, vachakuudza kuti you are registered pablessing yako. Vanhu vakafamba, havasi kufamba nokuti pavhurika, vari kufamba nokuti pachavhurika. Paunokuita gomo, vanoti haneta akaita sei, arikungoramba achifamba. Pane chatiri kuona chiri kuita muupenyu hwake. Tamuona chikwira gomo gore rese, inzwa vaudza kuti panovhurika chete. Ndisiye kunamata Mwari, nokuti ndinoziva kutendeka kwake. Iwe hausi kuona zvandiri kuona. I'll take a move of faith. So vakaramba vachifamba towards the flowing sea.
Mwari ndova vari kupa Moses a message yekuti stretch your hands and divide the sea. So Moses haasi kudivide the sea kuvanhu vanga vakamira, ari kudivide the sea kuvanhu vari kufamba. So ndikariverenga zvakanaka rinoita sekunge Moses ndiye aparidza ari kumira, nokuti padaverenga pati achiudza vanhu stand still and see the salvation of the Lord. Mwari ndobva vati tell people to move. Ndikani vapatsanure papa. Haisi mistake inoitwa na Moses. Inonzi stand still. Uone kuita kwa Mwari. Kunonzi kumira muzvinhu zvaMwari. Kumira uchiita. Yes, kuti unotenda. Waiting upon the Lord. Hausi kumira kuti zvichaita. But unotanga kuita zvinodenda kuitika kwazvo. So Moses wakaita vhangeri. Raina vakati kuri kunzwa. Nokuti paati stand still. Kuri vagara pasi vakati pane zvichaitika. Svika Mwari akati handitire vakagara. Inoitira vari kufamba. Handitire vakagara. Inoitira vari kudinavata. Handitire vakagara. Inoitira vane tenda kuti ndinoita. It takes me to the book of John chapter 6. Pakafika 5,000 ichingwa newe. Baba rangu rinoti, Jesu akati taurai vanhu vagare pasi. Chakatanga kusikuwanda kwechingwa. Chakatanga iyo obedience chingwa chiri chishoma. Tell people to sit down, which means they were standing, they were ready to go. So chakaita kuti vagare, hakusi kuti chingwa chapo. Vakatanga kutenda kuti zvinoita chete. Ukaona tagara munyasha dzake, haatirasise, haatisiye takadaro. Vanhu vakagariswa pasi, kwete nechingwa but nemessenger. But pavakabvonera kuti Mwari haana kufidha vanhu nokuti vaiva nenzara. Mwari akafidha vane nzara vanoita zvaanotaura. Jesu. Chingwa ndechevanhu vakagara pasi. Ayongeta vane nzara chete, kuva nenzara in part 1. Part 2 inotrigger miracle when you sit in his presence. Paunogara muuwepo hwake, vanhu vakagara pasi, vakagoverwa chingwa chikawanda. Kureva kuti vanhu pavakuti tell people to move forward, vari kuudzwa vanhu kuti there is a move of faith that attracts a miracle. There is a move of faith that will attract your miracle. Usatarise zvinotaurwa nevaEgyptians, because pavari kuona kuti fesa retisi kutifamba, vanoti maparara, vakuita suicide, vakuzvipedzisa menga, nokuti muri kutya hondo hedu. But rwizi rwakafurika, vakakrosa. Bhaibheri rangu raniti on dry ground. Handizoti process yakadii kuti a sea it went turned into a dry ground. Vakatanga kutsika pakananga vachikrosa. But I want to assure you one thing. There was also a blessing in the following of the enemy. And I want to show you. Even the blessing yacho. Chinonzi sea is not a river. Chinhu chakakura. Chekuti ukapinda mvura yapatsanurwa. The wall at this side. Uringosikaonekwa yakagumira uri pasi. And the wall of the other side. Which means kupinda ipapo. It was not an easy thing. It's a miracle. It's a blessing. But to protect the blessing. But you don't pressure your enemy. Nokuti ukaona hondo ichiuya. Unopressure waita sarudzo. Kuti beta nitopinda zvangu. In other words, what am I saying? Your enemy is working for your progress. Your enemy is following you for you to enjoy your miracle. Enemy iko kutengera. Kuti ukone kupinda muzvinhu zvako. Kune munana unoshanda nepressure. Chimika muuya ushiniso. Kuna akata unakwa unaenda. Yakashandiswa na Mwari. Kuti chimika seme chipita. The pressure of the enemy was exactly I don't trigger the blessing. And these enemies are not good but they are part of the progress. What I don't want to marry, but don't see Muka. Ukashaya necessary pressure inokumotivate to move forward. Ukashaya nota unakwa unaenda unafunza kuti pauri wakatosvika. Vapaite vanhu vanoti moti yako ndeyemanga-manga. Utange kudawo iri nani. Vapaite vanhu vanopikisana newe. You know, the devil works for God. Haasiziwe because haasipasana.
When the Bible when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. That's not it's not you, but the enemy coming. So the coming of the enemy is a blessing in disguise. You know they're not doing us. Nobody will be comfortable in power. You know what you're Kashika. Papa is the one who knows Sinabasa. Who died in the Muslims when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord who raises standards. So these guys, I want to tell them, Lord will push you to a miracle. Because let me see it out for one. Passing now, we're not to tell her. We're not going to kiss her fight. But you are shall tell her, man. No, but I want to die. What you got? I can't be at you. Like I didn't pin your Paulana. I will not even cross. What kind of the other side? Enemy, no, for your pin now. Which means panic a moment, panic a time. Can go to enemy enjoy a miracle. So once one street walk, let's see the Patamuka across. The Egyptians don't Ashika Bakapinao. Kupinda Isinya, Usasos don't Padofar. Yes, but the closing time, an idea. And the closing time will profit about Jehovah. And you find out you wouldn't profit about Penyo. But I was very in a bad way. I didn't get close. I've been there for a while. But they will not come out. I can't tell you that you will be the I can't tell you that you will be the you have been. Because you have to get everything up there. I can profit one you. So why Pakati? But he enjoyed the miracle of Moses. I was able to tell you, why you tell you, nobody by danger. Nobody power I know to follow me as I follow Christ. You cannot even tell you put out children from the banana. Because then a Christ has his people that don't crisis. So I would tell you what I do. I would tell you what you watch. I would tell you what you watch. So Bible not, right the other side, while you know about town Moses, with the cheat I am waiting. She won't fire a much. Young time you go far. We go on and let to see. Though you can't the weapon against your enemy, but you start one closer. It look like a threat against your life. And this literally against your life. But I prophesy, may that thing turn to be a blessing in your life. If you don't touch the enemy, but you shall be a good one as you return. Right back at it. What I should be worrying about again. We're going to see fire. Why enjoy a miracle for a while? What did you know? It's not yours. But they can go to this for a while. For a while, I just said what else is. She didn't take her own Jesus. Nobody finding why it's a one. Nobody was still far. As you know, that's how we make chariots Yakanaka. 600 chariots Yakanaki saturated. Could have allowed Fuga Kuruhira. They could have a problem. You all got it takes me to the book of Daniel, chapter 6. And only the lions stood for Daniel.
Nokuti shumba ndo dzakaudza mambo kuti kana papinda ari wrong tichakuudzai, kana papinda ari right atiti, kana mukatipa ari wrong tichakuratidzai nekudya. So Daniel wakakandwa mugomba reshumba kurati kunzongwa musina munhu ari kumira naye, vese ati ngazviende. Pataiswa mugomba reshumba, shumba ndokubva dzaziva kuti auya ndiani. Daniel ane character yaakadevelopa, ane kamwe kabehavior neunhu hwaakaita ari muforeign land yamambo. Chii chaakaita? Akapiwa mukana wekudyawo zvinonaka zvemupalasi yamambo, wekubva ataiwa ini ndipe yangu mavheji nemvura dzemwamwa. Kureva kuti paari kuchinja achienda kumavheji, ari kuparidza ari muevhangeri paacharukandwa mugomba. Kureva kuti ini ndakachinja diet, so kana ndapinda mune shumba, the diet must change. Kana Daniel waitsanya ari panze, paakakandwa akaafekta environment necharacter yake. Environment yakaudzwa kuti zvinotsanya zvauya saka taamupfurira mberi. May you carry the grace, you know affect the environment. May you carry the grace, you know affect the environment. Wakika unapoulenda, but the environment ngatu ingasimuka. Power. Unhu hwake ari panze unogadzirisa unhu hweshumba dziri mukati. Akakandwa mugomba reshumba, and the first miracle hamusi kusachikwa neshumba. The first miracle kusvika zvakanaka. Nokuti Bhaibheri harina kuti akapinda, rinotakaita sei? Akakandwa. Saka iyo yekumbonenda, iyo yekuti hausati wadi zvinhu zvacho, but yekuti upenyu hwako hungorightiso, ndopatotangira munana wacho Jesu. Nokutinzwa kukandwa bedzi kunotouraya. So kusvika zvakanaka isaini yekuti zvichanaka. Situation yako inofanira kunge yakakuuraya, vachakuraramisa. Uri kuraramira munana wako, munana wako uri kutevera. That's why you are still alive today. There is a blessing coming after your life. Kusvika zvakanaka. So let's see, ndo yakava breakthrough yesu. But vasati vakrosa yaita sekunge i-breakdown. Problem yanga iri pamberi pavo yanga isiri problem yavo, yaida kudhila nezvirikutevera. Saka Mwari pane paanoita sekunge mese mune problem. MaEgyptians nevana veIsraeri mese mune problem yeRed Sea. Kanga iwo hauna problem, chine problem ndo chiri kutevera mwana waMwari. Ndakadzokera kumashure mishana. Mukomana unonzi Mozisi akaberekwa, havana kugara kumba, wakagara kumvura, wakaiswa Mount Reeds kuNile River. Mai vake vaimuda, but vachida kumuchengetedza nokuti kwaiuraya vana, vakamisa kuNile River. That's a picture yekuti nzwa, pamwe pacho pauri handipo paunoda, but wakapeiswa naMwari anokuda, achiziva zvichaitika uriko. Moses chinoita kuti agare kurwizi. Kurwizi hakusi comfortable, hakuna weather condition yakanaka, kuri very dangerous. But akaita kuti anochenjwa ikoko, aidiwa. Saka mai vake vaida kumuviga. Saka haasi kugara paanoda, ari kugara paasingade nokuti anodiwa. Mwari anokuda, ari kutendera kumbogara muone room iyoyo, nokuti ane chaanoda chimude mauri. Mukomana wakagariswa Mount Reeds because mai vake vaimuda. Ine kuzoti ukadiwa nokuiswa pakanaka, pamwe pacho kune zvakaipa zvine program yechimangwana chipi. Nokuti Moses paakatorwa nemwanasikana waFaro, Bhaibheri rako rinoti mwanasikana waFaro named Moses ndiye akapa Moses zita, which means was a childless child. Urivereke mushi. Moses zvazvinoreva zvinoreva kuti chandakatora kumvura, what I have drawn from water.
chandakatora kubva kumvura kuda kuti ane grace pamusoro pemvura. That's why paakati taura nedombo mvura ibude, iye akarova kuti mvura inoziva grace dzaMozisi. Hauna kuti Mozisi une nyasha, vamwe vana vaitandwa mumvura, iye akararama paisvira vamwe. Wakaflota akararama paisvira vamwe. Ari kumunhonga ndiye ari kumuti Mozisi chandakatora kumvura, kuda kuti Mozisi ane chekuita nemvura. Saka mukangoteerera pamvura, anokontrola zvemvura, ane nyasha nemvura Mozisi. Pane kwaunofanirwa kuenda. Saka kune zvinotevera. Zviri kutevera izvi haisi nyaya. Iva nepikicha yekuti sei yangu kune zvisikateerera. Ndachitaura manje. Yekuti ndazvakanaka manje. Murume womunhu wawinaye haatsvagwe, haateerwe, ane umwe kuti hazvina basa izvi. Kuteererwa yaitova sign yekuti you carry value. Zvinokuteerera itori picture yekuti wakakosha zvakanyanya. Egypt cannot stand without you. Handizvo zvakatora nguva yakadini zvati vanofuna vakagara pasi vanoti varume, timu yabuda muno ndoyakatigadzirira musha wedu nezvese. Vanhu havane value, pamwe pacho hauni value yako. But ukabva panzvimbo kuteerwa itori picture yekuti hamuchagarika. Usangoona kuti vari kuda kundishandisa vari kunditeerera. Igoona kuti amboita kuti vasiye dzimba dzavo vatevere isu. There's something special with us. So there is value in you. Wachinotakiwa kurwisa. Chinotakiwa uyagrisiwo. Kuti munguva unonoka kuona. Iyo chinoita kuti fai vati vanakomana vese urayai. Waitonyumwa, kwete kuti anga ari muprofita, aitonyumwa kuti pamuviri wamwana mukomana vanhu ava tichavalusi. Because Mwari anoda kushanda nemukomana yekuti vanhu havabude munhau yavo. Ndo zvakaita kuti ati vasikana siyai, vakomana urayai. It was a prophetic message yaainayo kuti panapa pane breakthrough yarongwa naMwari, but inotoda kana paberekwa munhu panapa. Saka akati wese aberekwa mukomana ngafa. But inofara kuti kana Mwari ati vanhu vachabuda, ungauraya zvimwe zvese pavanobuda napo hapambofa zvite. Kana Mwari akatotaura achigone, vamwe vakomana vese vangafe zvavo, but vakadzi vachaburitsa vanhu havafe. Jesu. That's why you're still standing today. There is a cause. There is a reason. Sei uri pano nhasi, sei uchiri kurarama. Zvimwe zvauraya vamwe wasangana nazvo, but you are still standing. Zvimwe zvakaradza misha yevamwe wasangana nazvo, but yako is still standing. One thing I know, there is a miracle coming your way. Hauna vile pasina. Vamwe vakafa muEgypt. Moses haana. Ene mablessing ayana Moses. Ananogara kumba kwashe ikoko. Kwakataurwa kuti vakomana ngavafe. Ndokuti vatodita muzukuru weikoko. Aka family ya Moses was the first family yakaiswa pasalary pa10 years later. Yes. They were slaves in Egypt. But Moses paakaberekwa, amai vake vaibhadharwa kuyamwisa mistake. It was an error. Kubereka mwana mukomana mumazuva. But mai vake pavakabereka error, vakashanya mari. Mari ngaakupira dzimwe nyasha. Chinonzi hachina basa, vati kubatise mari zhinji. Mai vake vainge vari papayroll yekuyamwisa mwana wako right haubhadharwe, but mai Mose vaibhadharwa. Ende ndinofara kuti nyama uyu akanhonga munhu anga asina mukaka. Mwana unogona kunhonga but hakune nekunhonga kana nematoyi, anga breastfeeding. Saka kuna ane mukaka wacho. Saka ndinofara kuti miri manga akatomirira ari ipapo kuti kana mwana achitonhongwa taakutosaina rimwe dhiri panapa nemari yacho.
Mwari ngakupe vanhu vanomira newe. Vasainwa madhiri emaruzhinji. Mwari ngakupe vanhu vanomirawo newe. When God sent people into your life, vanoti kana zvako zvabatwa, sainai mari dzake. Kana zvako zvabatwa, ngavabatawo mari yacho. So mwedzi uchingopera, vainotora mari, salary, muslavery. So it's the first family yaiva muEgypt yanga isingararame senhapwa iri muEgypt. Iri kurupasadzo iyoyo. That's why Bible noti vananyamukuta vaituma kudzurayai vana vakatopupura vega kuti vakadzi vechihebhuru hamwenja. Misheni yamatimba tiri kuita, but kune type isingaitwa izvozvo. Mwari ngaakupe nyasha idzodzo. Ngazviitika kune vamwe. Sote kwauri Jesu. So this boy, kukura kwake ari kukura ari kumba kwamai vasiriwo, but ari pamishoni yaMwari. Handizivi kuti wakura namai vako here kana kuti vasiriwo, but handinoziva program yaMwari haina kuchinja. God will do something in your life. Hauna kugara pawaida, waigara kurwizi kutsanga, waigara imba yekuti uri muimba yese, uri muimba hwani iyoyo, waigara pausingafarire, but Mwari vachiziva kuti munhu wamanje manje pane zveva inokusumudza kubva ipapo. So mukomana wakanhomba nekune blessing. Ini ndinofanira kukarevera zvakanaka. Ndinoti mwanasikana waFaro aitwa nemumwe musikana muranda wake waakaenda naye kurwizi. Ndiye waakatuma paakaona basket. Asi Moses akaonekwa. Zvanzi vakaona basket among the reeds. Basket chii? Chinhu chakarukwa namai vaMozisi. Kureva kuti despite grace neanointing yaMozisi, amai vake vakawa futi nefavor neskill yekuti vanoita zvinhu zvinoataka madzimambo. Yes. Mwari ngaarumafadzi maoko iwaya. Ruka mabhasiketi anodiwa kumusoro. Mwari ngaakupe nyasha pachipo chako. Vachionekwe nevanhu vane influence. Vachionekwe nevanhu vane mari dzacho. Iwozve kuti kuna mweya wekuti nyange wahodha staff yako wauya nayo unongosanganiswa nevanhu vanonetsa kubhadhara. Mweya yacho haikutakisi kuhodha nekuzviwana. Inongozoti wapedza kuhodha inongosanganisa nevanhu vasikabhadhari. Izvozvi munamanjo wako hausiwo kuti dai ndahodha dai ndine staff, havasi kubhadhara. Kune mweya yakaronda tsoka dzako, hauna kuonekwa neimba yeushe. Jesu. So mwanasikana waFaro akati kumurandasika wake, nditorerawo basiketi. Zvinonzi basiketi rakatorwa. Mwanasikana waFaro achipiwa achirivhura, mwana ndokubva achema. Udati uone picha, haana kuchema pakatorwa basiketi. Akachema parakavhurwa, nokuti rachinja maoko, rabva kumurandasikana richipa mwanasikana waFaro. Kuda kuti ziva upi kuchemera. Jesu. Pamwe pacho ukuchemera vasingazvigone. Pamwe pacho ukuchemera munhu asina chaanogona kuita muupenyu hwake. Jesu. Mozisi ari mwana basiketi ravhurwa, anozoti ava ndikavachemera kuswera taakupalasa. Saka usakamise musoro, usacheme pese pese. Zvindani kuchemera Jehovha anochinja upenyu. Vanoswera kuchemedzwa nevanhu. Kana vanhu vakakunetsa, misodzi yako ngaicheme pauta. Panochinja zvinhu zvako pano kwete kune vanhu. Jesu. Vaonoti akachema, mwanasikana waFaro avhura, mwana ndobva achema, ndobva aziva kuti mwana uyu mwana wemuHebheru. Identity yakazikanwa pakuchema. Zvoda kuti kune machemero anotaridza kuti uri mwana waMwari. I'll give you an example. Mwana wangu anotamba nevamwe vana. Kana kuda kupamba ndichienda kutaundi vachitamba vari pagedhi, vanoshedzera vese. Teti, wabuda sei? Mwana ndiri naye. Utonzwa machips? Andinodzoka nemachips. Handiende mudzimba dzevana vangu vachitamba nemwana muchinoka. Hazviva kuti ndonyima. Zvinoda kuti pane zvandinoziva zvipi zvekuti ava pavashedzera vange vachitedzera mwana wangu, havasi vana vangu. Ukasava mwana waMwari unochemera kusiriko. Hama dzangu ndinzwei panapa. Pane kuEgypt kunoti kana wakabudwa, even usati wasvika Kenani, kune anonzwa kuti dai wadzoka.
Anoona kuti vari kufighta isina kuti zvacho wazviwana. Vari kuti unonamata saka vachizwa kuti unozviwana. Uri kuruzirwa kuenda Kenani kwete kupinda Kenani. Hausi kuteerwa nokuti watosvika kwauri kuenda. Vari kukuteera nokuti vanoziva kuti ukatosvika zvapera. Saka ndinofanira chiprofita chaJehovha. Kana Mwari vataura chinhu hakuna unoshandura. Kana ati vachapinda asi vachabuda. Andazonzwa pamberi pachinzi kana vabuda vanogona kuzodzoka futi. Iyo vhesi hakuna. So zvisina kuti zvataurwa naMwari hazvina basa. Tinomira pane zvaakataura. Kana akati ndinosimudza marombe kubva muguruva, haana kuti kana ndaniita narorombe ndozvidzorera futi. Zvisina kutaurwa naMwari siyana nazvo. Svika pane zvaakataura. Chaita kuti Faro achoose the best army, 600 chariots. Isanye value yawinayo. Type yechinokurwisa chinotaridza type nezvauri. Zvinouya pauri ino for attraction nekuda kwezvauri. I'll joke this way. Kana uri musikana so pakaita vakomana chidarika so chinomhanyira wangu ndai imwe picture. Pane pekuti kana wakanyatsodzikama wakarongeka vanotoudzana ufuti havamboisvikire zvedzungu. Vakatokura unonzwa kuti masista vanenge vakutokwata. Aiwa iwawa udzi wangu kani. Ukaona kuti wangu vakutoprofita nezvezvizvi. Esi wangu iwe. Vachida kuti vakakuona so vanozoti masista. Wega novanozva kuti kumbisa. Law of attraction chiri kuteera vana veIsraeri chinoprofita kukosha kwavo. Hapana kungosanzwa vanhu vanotiteerai vanhu. Gamba itsika yaMwari yekuti chese chinoteerera chinoda kuratidzwa rimwe simba raMwari raasati ashandisa. Nokuti havagone kuyeredzwa kana vari muIjipti. Vanoteeredzwa kana vatevera pane Red Sea. Mwari vakati let there be light and there was light. Bible notes maneri nokubva kwafuti nerima. And God created the moon to rule over the night. Which means chakadena kucreatwa kwemwedzi kudzoka kwakaita rima. Which means vese panouya tinorwa newe vari kudenha zvitsva zvaMwari zvada kuita. Vamwe vacho usati vachema kuti ambondirambirei. Ibreakthrough iyo nekuti pane zvimwe zvaunofanirwa kusangana nazvo. Aisha. Kana ari boss, haasi kuona musikana anoona munhu anga akangorohwa. Akafirwa akasiyiwa. Zvekuti Ruth ari kubva pakunzi neJoy achipinda mukunzi zvenyu makorokota. Paakafirwa nemurume vanhu vakati kuti sorry. After sorry, zvenyu my boss mune minda yenyu. There's a blessing coming your way. Vari kukuteera ichinyaya. Mukuru akati kudii pamusoro peupenyu hwako. Akati kana wapinda unobuda saka yekuti wabuda hapana inonzi uchadzoka futi. Iwe hausi kuzodzoka kumashure iwewe. You are going to move forward. Zvakadaro. Vachitaura kuti hauna kwaunoenda uri kutoenda. Vachiti hauna zvaunogona Mwari achakugonesa. Let them follow and see kuti Mwari wako unoita sei. Vanhu havakasvika pavakazobata shuwa. Fara ndizoti akamupa ripoti ndiani. Nokuti Bible rinoti vese vakateera. Saka Fara anga akamira 2 hours achitarisira. Manje ndikuona ichiti ichidzoka nevanhu veIsraeri. Enemy yako ichamira ikazvireka. Vachamirira vakaneta. Vacharamba vachimirira. Vanorambwa manje. Vanosiyiwa manje. Muchato nemuchato. Vanorambwa manje. Motokari uchitengerwa. Vanorambwa manje. Vana kuchipiwa mumatriki nematriki. Jesu. Vachamirira kusvika vanoita. Nokuti akati vanopinda vanobuda. Hari vhesi zvaari vareva. Jesu.
So Pharaoh was waiting. Don't mind who put the to back. What's never funny? I put the to don't mind. I'm not sure who Twachiri chungu ya hapana mukonera hapana mukona andizota kaenda report jani because this waka Rosheta yene ni yako hivi ndio shikachembea ati usoyunza ikamu shama kulipata asura mpenda akikuta secret yacho kule mukuna katika naro pasacha hakuna uko na kutuka Yesu Letisivi It's not against you, it's against you. Ele yako ndio inayofunga. Hiyo timing ya mwali ndio ya dada. Unobati wapo usikazubatika. Unakupata zamani. Wakakutera. Washika pareti si. Zote wamekuja kukubata. Usisabatike. Na ukidai wakakutera utakobuda. Waibati waikoko. Na wakakutera 5 kilometers out of Egypt. Waibati waipako. Bati pamaka zofunga kutera. Paulipata upachaika. Paulipata uchatsika. Wala msimuka uchatsika. Tangu tena paromtai. Yesu. Wadi mwalwani uli timing zake. Ulenge ndiani nda Egypt. Kuti washinga pamunonyulira chitenda. Alenge ndiani kama tipa. Kuchitera imagine kuti washinga pamunonyulira. Osati atimes kuti pauli pacho ndobani breakthrough yako. Ende wakaipa ndoba arufuza utapa ndoba society. Yesu. Keleke ndizwe. Usharugo ngati wachapinda. Wacha muda. Kapera. Kati pamunopinda manchi. Kana manga yinzwa yekubuda. Kana wampinda aurara misena hapa sema na uchema ulingo uchinakirwa wakati so unamshangano farasini mshakadai baba yangu linoti Joseph ali mujeri akakudza mwasungwa kuti sezi so zvenyu zvichitaridza kutsamwa kuti yanga sikutsamwa wazwaiziva anoziva kuti ndinobuda kana ari mukati zvinasata buda anonamata mwari semunhu akabuda anozoti ndinamwenda kadai ari musituation iyoyo vanhu ngavashamisike kuti mufaro wake uri pai ashandi mari haana anorodza ine achinopidza mwari zvakadai ndinoziva zvaakataura ndinozviziva zvaakataura romu muEgypt ndirimo but yekubuda yakataura Niko vangeli yekubuda. Bali kanti wendo kumashule mshana. Tiko nokita mna moto. Baba yangu linoti. Wazisipanga tubereka. Chakaita kutabude muEgypt. Kune vanhu vakabati tinokutengesa muna faro. Wakauraya muEgypt. Wazisipanga abuda muEgypt. Asi kubuda achibuditsa vanhu. Ari kubuditswa nevanhu vanofanirwa kubuditsa. Ipapa ndomane dambudziko kwacho. Pane dambudziko zvokuti wati anofanirwa kukubatsira ndiwo urumurwa naye. Mozisi haana kubuda muEgypt achibuditsa vanhu pekutanga. Akatoburitswa nevanhu vanofanirwa kubuditsa. Saka tichitokariverenga vakati vachava nhapa for 400 years vachabuda. But ukaenda Exodus 12 rinoti pa 430 medzei Mwari harevi nema. Ikarekta yemunhu akuramba kubudiswa nezvakatiwa naMwari zvibudisa. Pamwe pacho unofunza kuti Mwari vanonoka gamba unononodza Mwari. Moses ndiye akatanga kuburitswa nevanhu vaatumirwa naMwari kuzovaburitsa. Saka akatobuda akaswera kufudza makwai. Edelivhara ari kumakwai. Nekuda kwekuti type yaatumirwa haina basa naye. Asi wese anoita basa rezvinhu zvaMwari. Kunze kwavo vasanangurwa vanoziva kukosha kwacho. Saka usatori advice kune vamwe vanhu muEgypt vasingazive pfungwa yaMwari. Sometimes munhu wamuri kufaita mandate yaakapiwa naMwari is to take you out. So wakabuda akazodzoka. Akabuda as a murderer. Achinzi wakauraya munhu. Iko kuuraya kwakanaka meso aMwari. That's why Mwari vasina kumuti murderer, vakamuti deliverer. Sei, nokuti paari kutouraya muEgypt ari muEgypt. Ari kutoti mudhara muri kunonoka ndari kutotanga kurova ndiri muruno.
Even the very rich, the number seven look Egypt. Even a teacher over was how much not to see somebody and never so much. Other things I would tell them Egyptians actually reach too much. Hey, what that's best. Tell a careful whenever the breakthrough you. Tell a careful who is a fan of police one of us. What's another as he shows for the yellow? But look at yourself when I'm married. Let's stand with this prophet. Don't in the owner to Shibuda. But it was last day we would have gone. And then we forget real pretty strange. I wouldn't be none of your Pharaoh about Sora now created on Shibuda. After many miracles, we should have better our instruction to Israel. Not my miracles against by Peter. Instruction to Israel never to be. We say applying the blood on doorpost. We say and that if I get on Lakari Ruka from the number by 5, the number by 6. Raka Omabuna Chango come to take up by that. I don't know Mosa, I'm going to drop my shoe. I don't want to make a show, so my ear. It's true. God speaks the right words in the right season. When you go deeper, He speaks a word to create a season. That's why Jesus said, "I'm on this thing going on." Ready for my batch? I eat a shingle. I eat a shano damngua. Salamuonoga samkama onde. Unaoma. Yeta usiusise nyekuoma. Chakateta tauye kumaonde. Ataona wakashibira. Ui clean. Mushisha. Ui nemvura. Baasha ya maonde. Wakupa wapi efa zifunga usimushisha. Nakutu unoita shataura. Kwete shingle yacho. I know time is right, but our God is good all the time. So when my pizza, I will tell you what should I write. I will tell them to farmers. One time you have a choker, but only in the table. Okay, the woman but each is probably none. Challenges are real, Amazon. When the bone shama with but when the two have changed, I will tell us how to show one. Things over, what I call the research in such a mind, Mamma. But you don't matter what it is, no what it is, it was. Every no matter what we can do, let us shit away. I'm not telling you, look at a West Shaker. So you look out that day. I'm not going to do any mind. You get a surrender. And this is what you want to Panaga Shufume. That was it. You don't go with another, which I'm going to surrender on that occasion. But whatever it is, the right move is to move forward. I can always say, "I want to continue to move forward." When you do want to take up samba, you know they are nana ya muli. Kuvarini chimo, ichi divide direct sea. So that tanga ipapo. Salamari wako wana utangira ipapo newe. It's what I like when I talk about. I think I should not hear Musa. I think I should not hear. Not in both that I see. But you are going to tell us that you shiripo. Chipo ya kama tuana Moses. Go the way out. Uramuji wewe chawaka tumbata. Ito tumaruno shanga nacho. Yes. And those are the shakati. And it was more pain. And the very much yes. Tinomere kwatine zvishoma zvokuti ukaziva kushanda nazvo zvinokuunzira zvese. And I'll repeat. Hatiberekwe tiine zvese. Tinoberekwa tiine zvishoma zvokuti ukanyatsogona kushanda nazvo zvinokuunzira zvese. Kune vakaunzirwa upenyu hwawainahwo nebeauty church. Beauty yakamupa murume, ikampa dzimba dzacho, ikampa zvakati. Unongopiwa panoita kuti zviite. Hatina kupiwa zvese. Don't look at others uchicomplaina, uchizvichacha, uchizicompare. You're wasting time. Moses haagone kutaura is a stammerer. Speaker in a problem.
I want to pray. Unozviona Mwari. Maria uri kuda Yesu yakavigwa passport iyoyi. Wakatora passport unoona chiri chemweya, pane chemweya chiripa. Mupassport mamusuwa unotravela ndomune marriage imomo. Uchasangana naye mukutravela. Passport murume iyeyi. Passport ibasa irori. Kune zvinhu zvakarikwa kune zvaunobata. Ndovira unotengesa ndomune nyaya dzacho. Mwana unosipati chimoya zviripo zvinoshandika nazvo. Ngosi kuchikoro kwacho andakubuda zvakanaka. Wakatoenda zvako. Mwana ushanda neizvozvo zvekuti wakatomboenda. Nyika ine zvainotarisa kana une zvatishande newe. Kuna Mwari anoti muruoko unei. Usatarise zvausina. Usatarise kusagona kwako. Tarisa chakaiswa na Mwari mauri. Kutaura ikoko inyaya inotorarama nekutaura. Hata chimwe zvadogona ukatipa maiki ndasimuka. Unacho chaunogona, so ndinoda kuprofita muupenyu hwako kuti chakabatwa ichocho pese paunofanirwa kukrosa. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaakupe nyasha. Basa iroro rakazvidzika, Mwari ngaakupe nyasha. Hatina kupiwa zvese, basi tine Mwari kuitwa zvese. Ane zvishoma zvaakakupa kuti zvikupe zvese zvaunoda. Hakuna ane disadvantage muna Mwari. Una advantage kusaziva kuti iri papi. Kunza Zakayo. Zakayo wakatozoenda kumba naJesu akatomuhosta nenyaya yekupfupika. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa vakaenda kumba. Hakuna disadvantage muna Kristu. Ndina buru wangu anaitaura naizvo. Achanobva mukuroora. Chimotarisa mume zvakafamba sei. Munhu akaroora baba smile yake. Zino rineimba zino. Munhu akarorerwa smile. Haana chimwe zvaanoita zvinoshamisa. Akanyemwerera unonzwa mushi. Ndikutaurira kana. Zvakamene zino iyo. Mose haana chakakodzera pakufunga kwevanhu kuti vayambuke. Iwo ukazvitarisa hapana chingakodzera. Asi Mwari vaudza meseji iyoyi vari kuti izvozvo zviripo. Izvozvo zviripo. Tiri kupa confidence vaEgyptians kuziva kuti hamuna mabhoti. But isusu Mwari wedu anoita zvichanguva dzese. Tinopa enemy yako confidence kuziva kuti uri nherera una hama. But kana una Jehovha kurutivi rwako, nyangwe usina hama unosimuka zvakadaro. Tiri kupa enemy yako confidence. Ari kuona usina zvinokodzera. Ari kudiscussa. Ndoshandisira pachikora hapana. Mwari wako unoshanda nedofo rake kusvika zvaita moshi. Unoti Mose paakarova dombo richibuda mvura, chinofanirwa kutsemuka chiruvare kana kuti chimwe. Pane pamwe pekuti Mwari ndozvaadatomoshandisira nazvo. Zvekumusumudza taipi yako iyi, ndopane mbiri yake manje. Vanhu ngavasvike pakuanalyze vatate kuzvinzwisisa kuti chakanyanya chii, ruvare kana kuti chimo. Kuti unotika ruvare rwototsemuka kuti sure. Nechimbo yekudhara yeyu. Kutaura hagoni, but ane chimbo yake. Kungwara haana, but ane zvaakabata zvine nyasha. Hausaona kuti munhu akabudirira asina kuti ngwara kana kuti fundai, shasha dzinorwadziwa. Unonzwa kuti paradzane mari yake. Kuti panoti mari yako havasi kuramba. Ipapo ndo pari kuvarwadzi manje. Vanonzani muntu wake. Kukudzwa kwaMwari
vakavanzwa pane zvawakabata zvaarikuda kushanda nazvo. Vakakroswa Red Sea pasina chaunofungidzira kuti vakakrosa. Pfungwa yako wakatosarenda kuti ndofunga handina kwandoenda. Hapana chingandisimudze. Onai neya ndinotambira yacho, onai yandinoshanda racho, onai mushahama dzacho kwandinako. Uri pano nechikodzero. Zvakadaro. Imagine vakrosa Red Sea, vasvika mukerere wavo kuti vanhu vane mafambiro avo, vanhu vachimusumudza chimba kuti ndokwana vachimba. Ndokatanga yamukanako. Mwaenda kuti mechetsetse nekuti vanhu havabvumi. Ukaona uchiti zvinoita asiri. Ngatoitike zvinhu zvekuti vanhu vanotaiwa munotivhara. Unoropafadzwa zvekuti vanhu vanotira kutiresa kuti aiwa ane zvinhu zvaanoita zati kunamata kwacho. Aiwa ane chimwe chitsotsi chaanoita munhu anamata akakomorerwa kusvika. Watinotomuziva haana kana mari, haana kungwara, haana kana hama. Nenge wakangotakura chimbo yako so. Vanhu vakati zvakafamba sei? Ndochinoti uchakomborerwa zvekuti wapedza kuvakaimba. Vanhu vakati zvakafamba sei? Unongedzera ndovira unotengesa. Vanhu votaiwa nechindeuda chikukunzwa. The blessing ya Lazarus. Lazarus achinokutswa naJesu vakaronga kuda kutobuda yafuti. Kusarizena kwavaida kuuraya Lazarus amutswa naJesu. Jesu wacho achiripo. So vaida kumuuraya. Chavaida kumuurayira haana kuti haparidzane nezvimwe zvaakaita. Iyo yekuti akangomutswa iyoyo. Saka paingowaya so. Vanhu kusina chipenyero Jesu akaoma. That's how oragai. Saka unovekerwa zvauri, Mwari ngakuropafadze zvauri zvacho. Komborerwa zvekuti paunodarika napo vanongoti asi Mwari mharo nevanhu vake. Nozvara pavanoti zvikasashamisa asi Mwari nokuti ndohunhu hwake ndenongoti vacho. Red Sea vachitofara nemabhiza kuti timu nendaribata vamatabatwa. Anozati Samson vakamubvisa maziso, but havana kubvisa simba maziso. Anga asisaone, but ari blind kudaro vakauraya vakawanda. Iye vanozati kutobvisa maziso tatopromota shasha nokuti yaitova futi nemistake paiti vane maziso. And I will explain. Anga akapiwa mandate kuti uraya vaFilistia, tira nemaFilistia. Iye nekuona aizoona chidelaila kuvaFilistia. Saka airova kweso akabata chimwe chimuFilistia. Saka denda rakatano maziso akabva munotourayira vaFilistia. Ari blind, he killed more. Vakaseta a trap through Delilah. Vakamubata, iye akazovabata. So pane nguva yekuti uri paRed Sea, pfungwa yako yekutotakomana ndakamuzvitakirei. Continue to move forward. Moses tell people to move forward. Moving forward, the action you see. But chatanga in movement, but that must change your hand. So continue to move. Vakavharika, hapana chiri kufamba kunamata handireki, kushumira Mwari handireki. VaFilistia vaichipinda vakamutarisa, vari kuti ari kutozvinyodzaika kutya, hona yari kutozvinyodzaika nekutya. Gamba patiri kungoti fambei, Mwari wedu tine zvatatonenha mari. Vakazoona Red Sea yakupatsanuka. Why? Only the one leading them is grace over water. He was born and raised in Nile River. So mvura kuna Moses ili under his submission and his anointing. Ukaziva nyasha dziri panzvimbo, kana masvika panoda nyasha idzodzo, unofanirwa kunyemwerera. Red Sea haisi problem, kune chakaberekerwa kumvura. Mvura iri under Moses, wairarama achiflota mvura iri pasi pake. Vanhu vamwe vaiva kulonda vane nyasha dzakaiswa pasi pauna Jehovha. Saka pane
unofanirwa kucelebrate nekufara. Namwe this is such Africa. Nobody you know the grace that you submit to. You know the anointing that is leading you. I want us to pray. Na mato wangu mombe. Ndokuti mwari chandi nacho panoyambukika. Shakuti vanhu vanoti uri bofa uri kungwara ugone ndozva vanofunga. Mozisi kutaura hakwanisi. But kurosa tinokurosa zvakadaro. Haagone kutaura. But let me see I need drama. You know that grace? May grace speak for you. Pasingade kungwara kwako nyasha ngadzitaure. Father, I decree and I declare. When any are coming up, let you see. In my tower, I would like to be the corner. I was allowed this Shakari. But I would not Muslim. I will never close and let you see. But it's not close in the Kuwara Power. I see the good of a good tender. Never have a good tender to touch it on you. Never have a good tender when you shut the panel. I prophesy. Let them cross over. Let them cross over. You will let you see. Suduruka. You will let you see. Suduruka. Let us begin to pray. Pray. In the name of Jesus. Amen and amen. Before I sit down, I demand a powerful testimony. Let's say powerful. Nobody's over going to because of time. We are only one testimony. Before I close, one testimony now. You will come later, but I want us to do this thing. Kufamba risi wakavhara. I see common sense. It move for faith. Ufunge chavanotoda vanhu kuti pakavhurika wofamba. Those are common sense. But kuona vanhu vamuti tell people to move forward. But pane a move of faith. Yaunoita against your common sense. Mukuoma kwazvo nemukudetsa kwazvo. Your giving is a shadow picture of your movement towards the closed door. Yes. May that seed speak against reticing. Yes. Inzwa zvikunakidzi unotodawo kuibata kwete kuiunza. Common sense yako paredisi haishande, chinoshanda a move of faith. A move of faith. Kutenda kuti Mwari unoziva. Yes. Haleluya. So vanhu vanofamba pakavhurika, Mose akatozostretcha ruoko pakavhurika already. People vakutoda kutopinda mumvura masvo. Kudai kuti there is a move of faith in contrary to common sense, especially the move of giving unto the Lord. Yes. I want to open the floor for us to give. Maybe we can sing a worship song as we give. A move of faith. Kufamba pakavhurika. Kuita zvinhu zvakaoma. Basa racho kusina. Mari uchiona kuti kashishanda nozoibata. Mwari tinoda kucross. That seed must speak for you against every red sea in front of you. We can sing. Tigone kufa kuna Mwari. Usasimba kwako uta Kufamba pakutenda.
Shakafanika doshiziva. Shakasunga doshiziva. Bati mwari. Shakabata mrogo wangu. Achifunga msuwe. Chipo yako ya wakabata yoyo. Unokrosa yoyo. Unokrosa yoyo. Let me pray over the family. Baba tunamtenda. Majita na nyasha zenu. Sechimbo ya baba tukana Moses mwana. Israeli ka cross. Bana yenye mwalimu kutabanutsa kwao. Red Sea ngazwe iko jino. Every Red Sea ngakunzwe iko jino. Anti-marriage spirit ngakunzwe iko jino. Father, I speak the grace of God upon this congregation. Baba ndikunamata kukatsalurwa kwe Red Sea. Baba upata banutswa mai. Red Sea, mweya kusarorwa, mweya kusabata mwana. Itwa mweya wa rejection, itwa iko jino. Open up.
open up. Baba ndikutaka kuzarurwa. Favor the blessing in. Nalaropa fatwa vana venyu. Mukutambanudza kwawo. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. God bless you. God bless you. God bless you.